Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakambonzwawo confession yevamwe vainge vachiti baba vavo vainge vari murimi mukuru kwamurehwa vachiita zvekurima fodya. Baba vanguwo zvekare ndo basa ravainge vachiita rekurima fodya, vakazoshayika zvavo. Saka ndikudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Mukomanashe, mwana wangu akasvika pakufa, but ndainge ndakatoudzwa neimwe n'anga yepaYouTube kuti kana ukasadzoka kumba ukavaka zvekare pamba pevabereki vako, vana vose vachapera kufa. Ipapo mukomanashe ndichizotanga kutaura nevanhu vemumaYouTube, yange iri nhau yekuti ndainge ndarwarirwa nemwana. Mwana uyu akarwara kwenguva refu. Madhamu ivo vanoita zvekunamata, saka vakaramba vakati no, God is going to protect our son. Akarwara kwenguva yakati rebei, ainge aine cancer. But ndichizotaura nasekuru vepaYouTube vakanditi yainge isiri cancer, but yainge iri nhau yekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichigamuchira zvinhu izvo zvaishandiswa nababa vangu. Saka baba ivo vanonzi vainge vaine dumwa ravo ravainge vainaro. Baba vaiti zuva ravanotanga kurima mukoma vainge vaine rimwe zijaketi ravo iro ravaipfeka riri rekodro, zvekare nedzimwe bhutsu idzo dzavaipfeka. Saka sekuru vepaYouTube vakati bhutsu idzi vakadzitenga vachienda kuMalawi, pavakaenda vakanopiwa mishonga yacho iyo yavaishandisa pakurima kwavainge vachiita fodya, ainge ari mafamashu. Vakati sekuru ava, hanzi bhutsu idzodzo kana ndikadzokera kuZimbabwe hanzi dzirimo mune rimwe bako, ndinofanira kuti ndinge ndichizodzisiya pamba, but ndinofanira kuti ndinge ndichigamuchira urombwa hwainge humborihwa baba vangu. Inini mukomanashe kunokuwo pandakauya kunoku as a nurse, ndakashingirira namadhamu, tikashingirira tikabva tachizotanga kuita upenyu hwedu hutsva, uye zvekare zvose zvainge zvichiitwa nababa vangu zvechivanhu ndainge ndakagara hangu ndisingazvifarire. Mudhara vakazoshayika, tikadzokera kumusha tikanovaviga. Saka pane zvimwe izvo zvandakapiwa pakafa baba vangu, pakazogoverwa nhaka. Ndakabva ndachizongozvisiyawo kumusha, ndakazvisira umwe hanzvadzi yangu akazoshayikawo. Ipapo panotonzi pane nyaya, because zvinhu zviya zvaishandiswa nababa hanzi zvakatomboenda kwaari, saka iye akamboita sekunge ainge azvigamuchira, but ndokubva achizoenda kuna pasta vake, vakabva vachizomunamatira, ende zvikabva zvachizokurira pasta masimba, ndokubva zvachizomudzipa, because akazongowanikwa akafa. Mangwana acho makuseni murume wacho akati achibva kubasa ndokubva amuwana akafa. So ndoda kungobvunza kubva kwamuri mukoma zvekare nevedare renyu kuti how is it possible kuti uri munhu anonamata, then uri mufundisi onamatira mwana wesangano anenge auya kwauri achikuudza kuti ane zvinhu zvababa vake zvakauya kwaari zvichitaura naye zvikamuudza kuti izvo zvakatorwa kuMalawi, iye obva achizozvigamuchira, but later on she regrets, obva achizouya kwauri achireurura, womunamatira, then obva achizodzipwa nezvinhu zvacho. Is it even possible? Kasi mwari vacho havana simba here? Fast forward mukoma, ndakabva ndachizoudza madhamu ndikati amadhamu, ndo nyaya iripo, ininiwo ndiri ropa rababa vangu. There is no way that I can deny it, because dai kwanga kuri kunzi mwariwo vacho vanoda chakanakawo kubva kwatiri. Kuuya kwatakaita kuno kumhiri kwemakongwa, takauya kuno because tainge tichida upenyu hutsva, and we were so far zvekuti hapana pataizomboramba tichiteverera izvi zvinhu zvechivanhu, but tarirawo nekuti mwana wedu ari kurwara. Saka ndaudzwa kuti mwana uyu kana tikasadzokera kuZimbabwe ini ndikangonogamuchira, hanzi kungosvika pamba ipapo whether panenge paine vanhu vanenge vava kugarapo, and ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita task yekutenga musha wacho
kubva kune vanhu avo vanenge vakatengeserwa kana kuri kunzi vanenge vakatengeserwa nasabhuku musha wacho. Then ndobva ndatora ivhu, kana ndatora ivhu ndobva ndaisa ivhu iroro mumvura ndobva ndanwa. Hanzi ndo kunenge kuri kugamuchira zvinhu izvo zvaishandiswa nababa vangu, nekuti zvinhu izvi hanzi ivo baba vakaita chibvumirano nen'anga dzacho dzekuMalawi kuti zvinhu zvokuti zvichazoteverera dzinza ravo nekusingaperi. Saka ndikudawo advice kubva kwamuri. Ndava nenguva ndichitevererawo chirongwa ichi. Ndakatangawo ndichiteverera mamwe machannels anowanikwa pano paYouTube, ndokubva ndachizotanga kutevererawo chenyu. Saka imwe channel ndiyo iyo ine imwe n'anga yandakazoona vachiita interview yen'anga yacho, ndikabva ndachizotora mafone numbers kwava kutaura navo. Sekuru vaya to my surprise vakatondiudza kuti mwana iyeye haana cancer, in which ndainge ndisati ndatombovaudza kuti mwana wangu ane cancer. Saka mwana akazoshayika mukomanashi. Mushure mekunge mwana uyu ashayika, now ndava kurota zvekare hope. Ndinorota hope ndiri kumusha, ndinenge ndichichera makuva maviri. Ndava kutya because ndine vamwe vana vaviri vandiinavo kunoku, then ndine umwe one wandakaita neumwe mukadzi ariko kuchonuko. Ndakangomumitisawo panguva yandainge ndichiita kumbomba kumbopanze. Mudzimai wangu haatozvizivi kuti kune umwe mwana. Saka ndiri kutya kuti zvimwe kuda vana ava vandiri kuona ndichichera makuva avo ndeavo vari kunoku, because ndinozoti ndapedza kuchera makuva ndinobva ndaona makofini maviri, asi makofini awa anenge akafukidzwa neflag yekuno kuAmerica. Please ndibatsireiwo. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo. Hanzi mudzimai wangu iye anonamata, vari kuti hakuna zvakadaro, but we have since lost one child. Saka apa vari kuti pavanorota vanenge vachichera makuva, hanzi makuva awa vanozoona kuti panenge paine makofini maviri anenge akafukidzwa neflag yekuAmerica. I think it is obvious kuti vana ivavo ndivo vava pahard target, but urombwaka inini hangu I do not advise. Dai kwanga kuri kunzi ndaida kuromba, ndingadai ndakaromba nezvandakambosangana nazvo nevamwe vandinotaura navo. Ndingadai ndakangoti kuno umwe munhu chingondibatsira ndikwanise kungokavha magap angu ose, but I do not advise you. Zvinokwanisa zviri very hard. Hakuna mubereki anoda kuviga mwana wake, anotarisira kuviga mwana wake. Of course makaluza mwana, so far matoluza mwana one, and it is very hard for you, but kugamuchira urombwa muchaona futi kuti mune ramangwana zvinokwanisa kuzokunetsai. Hanzi urombwa hwedzinza. Ivo baba pavakaenda vakanotora mishonga iyi vakasarudza kuti inofanira kunge ichizova mishonga inenge ichizongoshandiswa generation after generation. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi vari kuda kuitawo decision. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, Mwari ngavandiregerere neizvo zvandakaita. Mukoma nacho ndakapiwawo mari. Handingakuudzei kuti ndakapiwa mari nemuvakidzani weimwe cousin sister yangu. Saka ndakabva kuno kuSouth Africa ndokubva ndachizoenda kuZimbabwe. Ndainge ndiri inini nemurume wangu. Saka murume wangu munhu anosvuta mbanje zvekare nekunwa doro. Tasvika kuHarare tikabva tachizoenda tikatanga kugara necousin sister yangu. So this cousin sister of mine tainge takazogumisidzira kuonana kudhara mukoma, because isusuwo takangokurirawo kumusha mumasvingo, then ivowo vakabva vachizokurirawo mudhorobha muHarare. Saka ndakazotaura navo ndikati sisi ndikuda kuti ndinge ndichiuya kuzoapply passport, chauya nabamunini venyu. Saka vakatofara sisi because taingozivanawo mumafamily group. Vakati munenge nawo uya ugare, tinenge tichienda newe muchinoapply mapassports enyu, then kana mapedzawo mozodzokera. So ndakatotumidzirawo mari kuna sisi, and murume wangu ndiye akatoti unoona, sezvo tiri kuenda kumba kwaGulezi, situation yemuZimbabwe munoiziva, sometimes zvinenge zvichida kuti at least tingobatawo kamari, but isusu hativaudziri zvekuita nemari iyoyo. Tinongovatumidzira tobva tavaudza kuti
gulezifano sokutenga ichikafu kuitira kutiwo pa2 weeks idzodzo dzatinenge takagara pamba pavo at least tinenge tisingavaremedzi neprogiramu dzedu dzatinenge tiinadzo. Fine, takabva tachizoenda kuHarare but takatanga tapfuura nekumusha. Takadzoti tasvika kumba kwavo vakatipa bedroom iro ratainge tichishandisa. First week mukoma ndikangoti zvinhu zvose zvakafamba bho. Second week zvekare zvinhu zvakafamba bho. Zvakabva zvachizonzi kwainge kwaita delay kumapassports, saka mapassports edu haana kubuda in time. Takazotogara 3 weeks tigereko ikoko, saka ameno mukomanazve zvimwe kuda vainge vasina kutarisira kuti tainge tichazogara kwe more than 2 weeks. Saka murume wangu sezvo ari munhuwo anosvutawo fodya panext door, baba vepo ivo vanoitawo zvekusvuta mbanje, saka munongovaziva vanhu vembanje. Anongoti kana akasvikawo munharaunda anotanga atsvaka kuti mbanje dzinotengeswa kupi, saka akabva achizotanga kuwirirana nemurume wepanext door. Then aiwanzokuti usiku paya kana murume wacho abva kubasa, then vaibva vachizotorana kubva vaenda kubva vanotenga mbanje dzavo. Saka mukuzotaura iye anoti murume wacho akangoitawo mistake, akabva amuudza kuti vaifanira kuti vange vachizondiudza kuti kana wasvikawo panzvimbo pekuti munhu wacho unenge usina kukura naye unenge uchifanirawo kuti unge uchizokasika waoneka. Saka ndakabva ndabata mashoko iwawo ndokubva ndachizoti mangwana acho mushure mekunge murume wangu andiudza achiti azoita mistake akandiudza zvakati, mangwana acho ndakabva ndachizoenda pamba pemuvakidzani wangu mukuzonotaurawo nekufeya. Ndopa akabva angoti avasikana, ndiri kuzviona kuti pane zvamuri kuda kuti ndinge ndichikuudzai. Mirai ndikuudzei. Uyu wamunoti mwana wababa venyu ainge achitokunyeya achiti vanhu ava dai vachidzokera mhani because vanoswera vachingotambisa magetsi, giza, magetsi anodhura, this and that. Apa vanenge vachingoita noise neredhiyo, vachiridza redhiyo vajaira kwavo kujoni. Apa inini ndiri munhu wekuti I want peace, vanenge vachingoita noise and ivo mainini vane nungo dzekushanda. Ndikati ndio zvakataurwa nasisi. Vakanditi so takabva tachizotanga kuwirirana mukomana achi, tikangowirirana zvemadays. Vakatondiudza kuti naivo vainge vatori nemazigrudge nasisi vangu. Sisi vangu munhu wekuti kana vakangosvika pane munhu wavanenge vachitaura naye vanobva vatotanga kutonyeya umwe munhu, but vachibva ipapo futi vanobva vaenda votanga kunyeya umwe munhu. Ndakatozviona because patakangosvika pamba vakatanga kunyeya dzimwe hama dzinogara muHarare, vamwe vatete avo vatakazosangana navo mutauni vainge vachitovanyaya this and that. Ndikabva ndati aiwa ipapa muri kutotaura chokwadi. Sisi ndakatovaona kuti vane makohwa ende vane kamwe kakungoshora, vanenge vachingoshora munhu wose wavanenge vainaye, vanenge vachishora umwe munhu uyo wavanenge vabva futi mukuita makohwa naye. Saka vakabva vati saka todiko nai mwana wamai because ivo vanobva kwachivi. Ndobva tatanga kutaura paya vakanditi unoziva ndine umwe mushonga wandainge ndakambopiwa wekuda kuvakaurisa sisi vako ava. Ndikati mushonga wakaita sei? Saka vakanditi mushonga iwoyo kuti unge uchishanda ndaifanira kuti ndinge ndichizoba hembe dzemwana wasisi, but ndaifanira kudziba hembe idzi ndobva ndadziwacha. Kana ndadziwacha ndobva ndanovapa dzichiri dzakanyorova saizvozvo. Saka sisi vangu vane kamwe kamusikana kamwana kavo kane 11 years. Ndakazoti uri usiku ndakamuka mukoma ndobva ndatopinda musibedroom make ndikabva ndachizotora kamwe kashort kaMickey Mouse nekavhesi ndikabva ndachizozviwacha. Ndakazotozviwachira panze pasinki ndokubva ndatoenda pajurawo apa ndainge ndichitaura navo pafoni. Ndikabva ndachizovapa hembe dziya. Saka vakazoenda nadzo kun'anga vakazondipa hembe idzodzo vakanditi unongodzidzorera musibedroom make. Mukoma izvi ndo zvandakaita. Saka kuzotaura ndakavabvunza kuti sei vainge vashandisa dziri hembe dzemwana noti hembe dzasisi. Vakabva vanditi mushonga iwoyo it's like a go back to sender. Hana yangu yakarova mukoma, but sezvo zvainge zviri zvinhu zvainge zvatoitika ndakashaya kuziva kuti ndoita sei. Murume wangu anozviziva kuti pane zvakaitika, but haazivi zvake kuti mushonga wacho iwoyo wakashandiswa wakatokanganisa mwana uyu, because iye muvakidzani wasisi akati mwana uyu wasisi kana kuri kunzi sisi kana vaine mishonga yakashata yavakashandisira muvakidzani
hwavo. It means kuti mwana wavo iye anozofa asina mwana, like kutomutorera mbereko yake kwatakaita ikoko. So kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Apa iwewo unenge uchiti ndagonerawo mwana wababa vangu. Apa munhu ava kutouya kuti ange achizokoroyera mwana wako, kubatsira muvakidzani kuti mwana wako ange achizoroyewa. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, mufi uya zvino ava kumuka achibvunza mari yake yeBurial Society iyo yakadyiwa nekomiti. Apa iniwo mukoma Nash, I am a member of that committee, ende payakadyiwa mari iyoyo ndainge ndiripo. Please isawo nyaya yangu padare Nash. Mukoma, inini ndau yawo ndakamirirawo timu yeBurial Society. Umwe noumwe ari kungofambawo achingotsvakawo chake chipangamazano. To our surprise, zvinhu izvi mukoma zvakasoitika kudhara. Ini ndainge ndakatokanganwa nezvazvo, ende nezvimwe zvose izvo zvandainge ndichisangana nazvo ndainge ndisingatozivi kutoti itori ngozi iyo yatakapara patakadya mari yemufi. Zvinhu izvi zvakaitika pandainge ndichiri kushanda kuJoburg, ndiko kwatainge ndichigara ndichishanda ikoko. Saka takaronga gurupu redu revanhu vekumusha rataipota tichiunganidza mari yedu. Mari iyi taiunganidza tichiitira kuti kana mumwe wedu akafira kuno Joni tinowana pekutangira. Saka pagurupu iri paitova nekomiti yainge yakamirira kuperekedza munhu anenge afa kumusha. Saka last week mukoma ndakashayikirwawo neimwe hanzvadzi yangu. So mushure mekunge ndashayikirwa nehanzvadzi yangu mukoma, ndakashaya mari. Mumukuru mangu mainge muine mari yainge ichikwana iyo kuita 5,000 rands yekuti ndingadai ndakashandisa mari iyoyo namadhamu takaenda kumusha. Ndakati ndashaya mari iyoyo, fine. Ndakaenda ndikanotaura nemurungu wangu ndikamuudza kuti mari yainge iri muaccount, then ndaizoti kana ndadzoka ndobva ndachizotraya kuti ndige ndichiresolva nyaya yacho nevanhu vemukuru. Murungu akandipa mari akanditi no, ndichazokutumidzira imwe mari kana wava kuda kudzoka. Saka namadhamu akazongokwanisa kutipa iri 3,000 rands. Madhamu vakati yakanaka 3,000 tinoenda, then tozoita plan pakudzoka, plus pamwe by the time patinozosvika kumusha mukuru inenge yadzosera mari mukadhi. Mukoma Nashe, mari iyoyo yandakapiwa namadhamu tichitori pakati pekunetsana, but nekuda kwekuti ndakazombovaudza kuti ipo paya patakatenga zvimombe, dzimwe mari dzacho dzainge dziri mari dzataiba muBurial Society. Saka vava nekakunzwisisa kuti matambudziko avo mamwe atainge tagara tichisangana nawo neawa atakazosangana nawo recently. Ndichizoitawo reach out kune vamwe vangu ndichivabvunzawo kuti kasi pane zvavari kusanganawo nazvo here. Ndipo apo patakabva tachizogadzira gurupu redu. Saka mukoma 3,000 iya yandakapiwa nemurungu handitozivi kuti yakaenda kupi, yakangonyangarika zvekare. Saka mudzimai wangu ndiye akatanga kunzwa voisi remufi uyo ainge achiti dzoserai mari yamakadya. Iye ari kuti mufi uyu ane mwana wake ari kushanda kuMessina, akati kunyange muchida nhamba dzake ndinokupai. Saka mudzimai wangu iye anoti akati aenda kuchipaza kunotenga drink, paainge ava kudzoka ndo paakangonzwa munhu ainge achitaura naye uyo waainge asingaoni achidanidzira kuti dzoserai mari yamakadya. Saka neniwo ndakarinzwa voisi remushakabvu akati nhai vasekretari, ko mari yangu iripi? Mukoma, ipapo ndainge ndiri mutoilet, ndakabudamo ndichimhanya. Ndakazotoita zvekudzokeramo ndaona kuti zvainge zvisingaiti sezvo ndainge ndazvibatsira ndikasaflasha. Saka ndiri kugara ndichingonzwa voisi rinenge richitaura neni. Dzimwe nguva munhu wacho anenge achiita sekunge anenge ari kuresa neni kana kungorota vakamira mushakabvu
achiti dzoserai mari yangu, dzoserai mari yangu. Pandinomurota nemudzimai wangu tinenge takarara pamubhedha, then pandinobepuka ndiri kuhope ndinoona kuti mushakabvu uyu anenge akamira ari pamusoro pemubhedha achibhururuka. Muzasi metsoka dzake munenge muchipfuta moto achiti dzoserai mari yangu. Saka tiri kutongotsvakawo help mukomana Ashe, mari iyi kuti tinge tichakwanisa kuidzosera hakuna kwatinokwanisa kuiwana, maybe kana tikatoshanda rino gore rose uye zvekare negore rinotevera, because mushakabvu uyu vainge achishandisa Burial Society yedu as her banking account. Saka mari yake yaainge achifanira kuti dai akapiwa yainge ichitosvika kuma47,000. Zvino mari iyi takagoverana hatina kwatinokwanisa kuiwana. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Anzi ndinonzwa voice mufi anenge achiti dzoserai mari yangu yamakadya. Zvakangoma hazvo vedu we.